Tinomuchingamidzai muchirongwa chedu chanhasi. Regai timanye tipinde munyaya yedu. Makasimba here tete? Iyo yekuda kuzviita wakapenga iyi yakandipinza mumukano meshumba. Ndakafambidzana nababa Ningi. Havana kumbondinyepera kuti vaiva nemukadzi. Vakandiudza kuti vaiva nemhuri, asi mudzimai wavo ainge aine some medical condition yaimutadzisa kuzvara vamwe vana. Aingova ne2 chete. Ndakambotanga ndichidhauta nyaya iyi, asi baba Ningi was willing kuti vaende neni kuna mai guru kunokonfirma zvandaitaura zvese. Ndakangoti wow, that's so selfless of my guru. Kubvuma kuiswa pachipare vachitozviziva havo futi isiri secret. Ndakazobvuma kufambidzana nababa ava papera kachinguva. Ndava kutonzwa paya takunoona vana tete kuti tipiwe madetse kubvisa roora, zvichireva tete kuti baba Ningi ava vaida kundiita official second wife. Date rakaiswa, baba Ningi vakauya vakaroora. Mai guru vakati murume aiva wedu tese. Ndaiva ndakasununguka kusvika pamba anytime soon. Ndakanzwa zvichindiremera vatete. Ndikati aiwa, space ya mai guru yaiva yavo. Baba Ningi vainge vasina problem nazvo. Ndakabva ndatotengerwa panguo pekugara. Baba Ningi vaiva nemadays avaiuya kumba kwangu. Asi ndakazonzwa mai guru voti aiwa, regai vagarire ikoko kwamaini nandindimi muchiri vatsva vetsambo here. Ina hangu handina problem nazvo. Baba Ningi vaiuya nefoni, vobva vati ndatengera mai guru vako foni, vati neniwo ndikutengerewo. Mai guru vakati zvakare tengerwawo sofa. Ndakatoshamisika kuti mukadzi mukuru anoda mainini nenzira yakadai achimuratidza rudo chaizvo. Zvakaoma. Chero motokari mai guru vakamira kuti nditengerwewo, same make neyavo asi ma different colors. Asi baba ava vaiva nemushonga here wavainge vatipa. Hakuna vakadzi vepabarika vanowanzowirirana saizvozvo. Baba Ningi vaiva nemushonga. Ndakazozviziva patopera chinguva. Uye mishonga yacho yaizoshanda pandiri. Tete handimbodi kukunyeperai. Ndaidaidzira kuti zvakanaka kuva pano. Tisu takawanirwa nyasha. Everything zviri luck. Ndakaita nhumbu yekutanga tete ndichienda kumagaina epamusoro. Mari yanga isiri problem zvamuchose. Mwana akazvarwa, mai guru personally came kubva kumba kwavaigara kuuya kuzopepa murwere. Despite kuti mama wangu vaivepo, vakati iwo aiwa, mahoko akawanda, tinowana kuti uzorore. Mwana akati simbei, ndobva mama vadzokera. Mai guru vakazongodzokerawo havo kumba kwavo, ini ndichizosarawo ndava ndega. Murume ainge asingachabvi kumba kwangu, zvokuti mai guru vainge vogara vojoka kuti vaita senge first time dead naimi. Chero hazvo kwamai guru kwanga kune vana vatatu vese. Umwe musi mufaro akangotanga kufemera padenga, mwana ndiye zi. Unopera strong tete kuti baba Ningi namai guru ndivo vakati mwana anofanirwa kunovigwa kuHeroes eka yekumusha kwavo. Asi ini ndaiva munyoro tete, saka handina kukwanisa kunoatenda funeral yamufaro wangu. Mai guru vaingondiita assurance yekuti don't worry my sister, mwana ndewedu tese, achawana a big send off yakanaka, inini ndichakumiririra personally. Mwana akachengetwa zvakanaka tete. Mangwana makuseni setsika dzedu dzechivanhu dzekuti vanhu vanofuma vachinotarisa paguva remushakabvu. Tete ndakazosenderwa voice note nevakaenda kuguva iri zvichinzi guva ramufaro rainge ravhurwa. Ezini kuvhukunyurwa chaiko. Ndakafunga kuti zvimwe pada vaida kuba box, asi vaiti box raivemo mugomba. Ndakashushikana tete, ndikati vavhure vaone kuti mwana aivemo here. Baba mufaro vakapenga shemu, vakati tirege mwana azorore murugare. Kurufu kwakadzokwa tete, upenyu hukaenderera mberi. Baba mufaro vakabva vapinza mabhazi 10 kamwe chete. Ndakatodamwa kukaita mabiko, tikapemberera mabhazi ainge apinda mumba. Ndakaita nhumbu tete, futi after mufaro aradzikwa 8 months tete, ndokubva ndaita miscarriage. Pasina kana mwedzi pakatengwa zvemagonyeti 5. Mukatarisa zvinhu zvese zvaitengwa izvi paitobuda mari svino, hakuzi kunotenga lacto kana majigisa, 1000 mari yakakura. Ndipo pandakatanga kuva nemibvunzo tete, was I missing something? Ndakamboudza mama vangu, vakati hapana chakavanzika pasi pezuva, kana pane chiripo chichabuda chete.
Ndakazoti umwe musi regai ndifonere baba Mufaro ndivaswerese. Tainge takapiwa mutemo wekuti murume kana ari kweumwe haufoni, asi apa ndainzwa kusurikirwa tete, plus ndainge ndafirwa nevana vaviri in a space of less than 2 years, saka ndaingodawo a listening ear. Foni yakadairwa, vakati vanga vachapfuura nekumba kwangu kana vava kubva kugym. Chavasina kuziva ndechekuti foni haina kukata. Ndakanzwa zvese zvairongwa nekutaurwa nababa namai ava. Mai guru ndivo vakatobvunza kuti koma darirei, she is grieving. Kwava kutoseka. Ndipo pandakanzwa shasha dzichinyeya kuti manje tichaita mari nevana vake. Hambofa akazviziva. Iwe just keep up acting. Zvedu isuska zviri kutoita. Pakataurwa zvakawanda tete, vanhu vachitoplana kupfuma nevana vangu. Ndakazokata foni yangu, ndanzwa kuti I have had enough. Zvandainge ndaitwa zvakanga zvakaoma. Tete, I was never loved. Kwaiva kuda kundibelievisa chete. Magifts kwaiva kuti ndifunge kuti ndinodiwa. Kukuzosekererana fake vana vangu vachiurawa senge huku. Vanhu ava vaitozivana, yaiva tag team chaiyo, ini ndini ndaiva murima. Vaitova neagreement kuti as long as vana vamaiguru vasingafi, vasingabatwi, you can have chero barika rine vakadzi chero 10, iye aizongova supporting main house. Ndakangopeka zvese zvangu tete, kunyanya zvepfeko. Mota nemudziyo ndakangofuratira ndikazvisiya. Maiguru vakazondifonera kuti kondainge ndatsamwei, ingava inge vandigamuchira wani, kana kuti panga paine anything chinoda support yavo, ndainge ndakasununguka kungovaudza. Baba Mufaro vakatombofona, asi handisi kudzokera kotete, havatozivi kwandiri kutaura kuno. Saka nyaya yangu ngaive chenjedzo tete, kune vose vanofunga kuti kuenda pabarika wonogamuchirwa ne-first wife kudiwa. No, chokwadi chiripo ndechekuti hakuna mukadzi anoda kushiya murume wake neumwe mukadzi tete, inhema chaidzo. Manje apa ndainge ndasangana nemakoronyera. Vaitowirirana zvekudaro vachiita business neropa revana vanenge vazvarwa neumwe mukadzi. Saka imi mese vasikana muri pano, musangofara muchiti mawira mumbinga ine mukadzi wayo. Itaiwo tsvakurudzo dzesource of money, muone kuti zvakajeka here. Anenzi venganzwe mashoko andataura aya. So guys, ndo nyaya yatinayo yemunhu akangopindawo mulavhu. Pamwe unenge uchitika wabata mbinga, mozoti ko zvinoka vakomana vaeko mazano havana mari guys, havana mari. Zimbabwe yakaoma, kutsvaga mari kuri kutonetsa. Ivava vanenge vakabata dzimwe miko dzavava ndo vari kuenderera mberi nevamwewo maybe vane mamabusiness azvigananda nezvimwe zvakadaro. Saka unenge uchitoti ndapukunyuka nhamo, ko wazivei kuti wapinda munhamo yakakurisisa. Ivo mai vacho vachifara, vachisekerera murume wavo vachiita zvinhu zvakadai, kureva kuti uyu anogona kuva anga asitori wekutanga. Maybe kwakune vamwewo vasikana kunzvimbo dzakasiyana-siyana vaiitiwa zvakadai. Iyi guys, nyaya yacho yakaoma, asi kana munhu abvumirana nemudzimai wake kuita miko dzavo, kodei vachishandisa kavavo vana vavakazvara, ivo vanoda kuenjoya mafurutsu, asi vasingade kuita pay zvacho zvinodiwa, ropa racho rinodiwa havade kuribhadhara. Do leave your comments panyaya yedu yanhasi, and thank you guys so much for watching.